Muimbi wezim dancehall Silent Killer uyo anozivikanwa zvikuru nezita rekuti Ngwere ari kuchiriridza zvakare mushure mekutadza kuridza pamutambo weSummer Festival kuLeicester muUK. Kambani yeY2K Entertainment, it has issued a legal demand for $122,171 kumagweta ichitaura nezvekutyorwa kwecontract naSilent Killer and for being unprofessional. Promota uyu anoti Silent Killer akapotsa ndege dzakawanda, he missed multiple flights and made last-minute financial demands, leading to significant financial losses and reputational damage, zvichikonzera kurasikirwa kukuru nemari. Silent Killer anopokana nezvipomerwa izvi, achiti haana kunyatsoziviswa munhaurirano dzecontract uye mubhadharo waakapiwa wanga usina kukwana. Anorambawo zvakare mhosva yekuhwanda mutoilet yepaAirport, achiti mapromota aya ane chikwereti chake. Chiitiko ichi chinowedzera kune dzakatevedzana dzemakakatanwa akatenderedza Silent Killer, uyo akasungwa musi uno zvakare nemhaka yekuita fraud. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.